Namira pamberi pedera mahomtas. Namira pamberi mahomtas. Iwe. Namira pamberi pedera mahomtas. Namira pamberi pedera sempre vai tentar ser muito para. Kalau terus Sasa ni yo setora. Namira pamberi pedera mahomtas. Namira pamberi Pak, aku taruh kira deh ada bisa buat. Mas. Itu ada orang. Doji Pandora jeje. Tichkach MTV hino kupai nyaya zakasiyana-siyana zinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Tichkach MTV tinodzifamira. Doji Pandora jeje. Time hiko. Namira pamberi pedera mahomtas. Namira agora vou tentar. Isso não acha ada tu ada pun ada tu orang muda. Itu cara buat. Kalau tahu jadi bukan. Ini pokok ini. Bicara. Ini movement dari sudah tahu auto. Bicara. Damira pamberi pedare ramambo mutasa zvese zvichataura zvechokwadi ndikanyepa ndinobatwa nemhosva. Ini ndine mbosa kuti ndakatora mundu wakundisapo zvakaitika sapo kwakabva waya nevaruma waii vasvika pawai mundu wakumanyi une gomba roti mhiri nemhiri kwese kuti mhiri kune nemabhanana kuninire mabhanana apane gomba rikonzika gomba rakadaiso kusvika kwakaita pache iwe mfundi iye sabhuku ya sabhuku vatapa kwa DC wa DC wakati munhu akabira gomba racho akabira gomba namhiri mazana akusina kuti akusina kuti uchaiti kuzvakadaro saka ndatoya nhasi so izvo ndaya nhasi so ukwacho mhiri kwako ndati mhiri kwako akusisi kwako zvino uyu ndatotsvaka kudesa munhu ipapa ndikatotsvaka munhu isa papo sei kusvika munhu iswe panapa kwazi ndizvokuta kwadise saka ndikati saka zvomautotora kutema ndakaita munhu wacho wese nditema zvakaita munhu wacho wese ndakatemera mahara here ndini kwazi aure imari kudini kutema kwakaita kwacho imari ndibandati asadai ndafunga ndibandenda kumba kwangu kuti ndingohwara manje ndibandenda kumba kwanda kutohwara kukazi ndiakazotogwara ndingohwara vanapedza nguva mukadzi ndindohwara mukadzi aindotaura nasabhuku ainaisana sabhuku iko ndindohwara vari kutaura ndautaura azotaura ndizvokudibesa kana panapa sodautaura maningi ungokatishashaikoziafuni zvadaro manje mukadzi wangu vaatendikisa ndotoparima chete gorene ndoparima mukadzi wangu vatangotorima ipapo vaparima aparima ipapo mukadzi varima gore zvatatoperera rese gorera raperera gore ini andinotohwara mukadzi unoiteka kusenza mukadzi apedza dasoni badazuma direct manje ndingoya kudakuva direct manje sabhuku yabvacho yasabhuku sasa sabhuku wakavaiva sabhuku wakabvawo yachini murume munyowani wakaimanyimanyi waii nemwana wake bvayo ane demo nezvese zvekuchera nezvekuchera zvese vasvika gomba rangu riya rinoti gomba rangu rakadai so mabhanana mhiri kuyeko nekukweko vauya vasvika vatakochera magomba raini yakubvika magomba yachera magomba yakachera magomba kusvika magomba achera magomba ya kwabvaisa waya watendedza waya sikoti dii waya yasvika waya so ndiko
Kwa pesa pane simu sisi guru remunda mangu wachi nerima futi wate concentration futi. Waso. Ini radi munda mangu wachi but ndindo mina ndikweto next mudikaenda mungo nditema murumo. Why don't next so? Why don't next ndikanapata so afiji. Ndimandati vanenda mapolisa. Ndaenda kwa dombo hapa mapolisa. Ndafika ndio polisi kwanza polisi sadipiti nyaya chini. Yemwe ende kunani? Ende kuna mambo. Kuna ishi. Isusu esikana kana watema kana hane hori mutema ndipo timosungisa ngati ore banda uya ndauya ndafika pana sabu kwa sabu mazoshanga siku sabu bazo ya sabu kuya apo sabu kwa yanga ya sabu kuya manje barachi mwende masabu ya ndauya kwa ziwaya ndenge ngati ndakatobva mapurisa ndawatara mapurisa wada kwazi hazo mapurisa atenda nezwa mapurisa wakatara zumuda kwazi muda ndakamupa ngawake zvachose mudo ndakamutarwa dharaga muda wangu urudi ngawake ndakamutarwa nezumuda ngawake sasa ndakakumba wese muda wake muda wake ngati ore ndikati ore banda kwenda kwa chini ndakabva mutora mapurisa ndakwenda kwa chini ndibata super dance kwa chini ndasha kwa dance ndawatara chini ndio nyachi kwazi ore chana kuya to kuya toona maikira akaita waya yacho maisikata waya yacho nembiti yakatema yacho wakatema ngoshe loyo yacho kwazi ore wazochuya manje ishe ndio kabwa yaishe nomwacho kwa yaishe wasibana ishe waya wanacho kwa washikisa kwa ndo waya yacho isho ndokutezi kata waya yacho nembiti yacho yakatema yacho nemundu wacho baba gumina pachipoyo bwanisa zisemba mundu wakuma ngoti pane munyowani wakaya manje munyowani wakaya manje ndio wakagura pa mundu wangu chapo kuguma ile nzimba doko nzimba yako gara kusikusika join pango chapo maka ndishe mani wazore ndishe saka iwe mundu akoni makore maganiwa ndikati uyo miri kushako uyacho uri miri kushako kwazi wadota 40 years uri miri kugu kwazi wati neji 12 years iwe washo utacho 12 years iwe mundu washo ndikati ore bada iwe bada kazotusira futi mumwe bichara futi pamusoma sho bichara ndatusira kwazi ore saka watusira bichara baya ndatura papa edwa ndatoto kwazi ore akagumira 12 years pako baya chamwari baya ngondo gumire pako kwazi ore iye munhu uye manje ugabani kizomba ngoyo wakaya munyonwe wasa mundu wangu mudogo ene mundu wangu aidi choko mundu wacho umbe dichiroba awumbe dichiroba uko baba ndo imaso bado ndo imabacho bado kudu kwa mundu wangu ya abana zomba baya baba mundu waye ababa pakazichabuke ore saka totusira ndikati ngwadara ndikati azviti be raboshinga kaza ore watodi ndikati ore basi ngazvita kaza ore tomba dundu racho ichini $20 dundu racho ndikati ore zvakanaka zvinoda kwandizo ada ro vacho ready kende ko tema kwandakaita pesa uko ko kunoita sei kaza iye uchazotenga ega unozotenga wega ngati okay kwasi mari yacho ngopiwa ndi mari yacho ndozopia muswakati mari yacho apada ndozopia muswakati mari yacho iye uyo vapedza kugoreresa ipa vandati utohwara kupapo vati akuti gorera chipirira patazoenda panamuona iye muridzi wacho iye mumweyo ndikati mari yangu iya kwazi avari handina mari chidhutusaka mari chazoita vatazoya futi igorera chingani rechikilometer rachitatu manje uvoti chitatu gorera chitatu ndiutohwara siresi totohwara ngazikateitomba mukutoka mari ndivatsikano hwara wachikuzita vachenda kune murumweya asvika kune murumweya kwazi ungari hamba $5 apa $5 kwazi imwe yacho kana ndikuya ndishauya manje ndishazouya kubasa apa ndongandauya ndibada kupa mari yacho yese iyo nekusenza kwakaita nekutema kwakaita pese kuya kutenda kwega chekuda mutenda zvese izvozvo ngatohora ndapera oya kukadzemukagare ndapedza kugara baya pakrisimasi baba mazuva chikukazi pakrisimasi pakapira mari chikrisimasi tata gorere rechiforiya mandio rechiforiya apa tatire chiforiya iriya manje patamuendera murume patamuona oya pamba paya wasvika ndasvika ndashamba ndauya pamari yangu ye kwazingazide vabhata chini wakabhatora chini $10 yakasvipoti tsva haichaoneki yakandotsva haioneki ndikati achamandambiri mari yakadori kwazi ndiyo mari yachineyo basi ndikati handitambiri yakadori kwazori ndine wemasitoro pane wemasitoro kwanotora mari yangu yakadaro saka chandochinja mari yacho ikoko ndaona nhasi chayo ndiyondochinja ndibva pa mwana wako ndiyo uchakutambisa mari yacho mwana wako ngati ahore pakanaka ipapo okay vanazo kwasvipa kwadoko kwasvipa twice akati nhasi anokwenda vadaenda usiku netochi ndakusvikira kuduko ndikashamba ndauya mariya urimba yabhabisa chini $4 kwati $4 ndio basi mari ndikati isinonokuva 20 zvinyi kwati ndiyo ndadakupepa ndikati mari handambi mari kadoko
Hapo ni $24. Bado dose $20 bado kwa. Atambi. Murume ba chino bati hizo chino manya manya hizo ndo kucha hizo. Bado ndo sumuga. Bado ndo kucha. Manya kasero manya tatikisa ndo manya. Unozotira muri ndisa bese kwa. Sio kwa zidio zidio kwa. Wewe zakadaro zakatoka. Dai kutenda makuisa. Ngote mwa. Ngemurume. Ngote murume shakatoshika. Sati ngote mwa. Ndakutemba. Dikate mkati kwenda makuisa mndani mkati shwa. Ngote mwa bado. Dikate ora. Akakutoa muda ndio. Wakati wa sabu. Sabu. Ora dereva sabu. Dikate. Sabu sumbai. Amso changamira wangu mudize hivyo. Inini alisa sabu. Nataka ndi sabu. Mirai. Ade. Anzamna na nyimbo mno. Sorry. Nimetanga mimi. Bora sorry. Ndamira pamberi pedera mambo mtasa. Damira pamberi pedera mambo mtasa. Chiza pemberi chokwadi. Nchatawa ngezo chokwadi. Pachapatwa. Ikatawa na mbona nchabatwa ni musa. Pachapatwa ne moshi. Ikata nyepa nchabatwa ni musa. Marari matsiro. Mariani basira wangu. Kamsoro changa vile wangu. Inini kwa bila kimadeso. Inini ndakandiri sabuku. Gorera choiwo. Munhu atauro uri kumhiri. Uyu ari kumhiri. Saka takamupa munhu kumusoro tikatidzika ori. Ari mamukomana uya. Uyu aizotaura ndakatema kuseri. Ina handina kuzoziva. Handina kuzotomboendai. Aenda kumhangara waitaurirani ini handisisi. Ini ndiba ndabva pausabhuku ndakandogara hangu kumba kwangu ndatoshamisika ngesamanisi. Asi handina chondakazongoita. Kana zongotaura naye kuripisana kwawo nei zvese nezvairi kutaura zvekuripisana ina handizvizivi. Zvosabhuku ndakaregera ndiri kumba kwangu ndiri kuenda kozvirimira ndinotopedza nguva yangu kuya kuno changamira. Ndoziva kurwadziwa so. Nokuti andopedza nguva yako zvinofanirwa kudaro. Kuti angandidaro kuti ndakabva kausabu zvino ndichinena. Sabu. Ko ishenda zabazi ishaka uya. Ndizo. Ishoka uya. Igara ibasi. Ishenda tawe vakamukira se. Pamsoro chakamira mambo mtasa. Ngedarese. Ndingati nyari yakaitika uyo inendere risime mtetwa. Kamira shemboza. Nyari yakaitika chokwadi akaenda akanombommangara iyeyo Chinembiri. Saka zvakamhangara makwisa akanzi aiva asisati pindi munzvimbo idzodzo. Saka akabva anzi nyaya idzi dzinoenda kune madzishe nemadzisabhuku. Saka akabva auya straight obva asvika vanhu vakuru vangu vachitoripo. Saka Changamire wakabva wanditaurira kuti ano nyaya iyi endai imimi ipapapo nemupurisa munoone zvakaita nzvimbo yacho. Saka zvakati iye ane mutunhu toti banise rinoizvi. Obva paita bani rimwe pamberi. Obva aita zimutunhu rake iye Chinembiri. Tobva tauya kusaidhi repamhiri pacho. Ndopane stendi yaanotaura nezvayo. Mutunhu umwe manjeyo. Bani rake aise mabani ake wakatosima mabhanana pamusoro achidzika. Uko kusaidhi rore uko achibva asima kuti mabhanana achibva adzika. Saka akabva azoti pakagadzwa munhu iye akagara iko kulaini racho kurugarira vanhu musoro because vanhu vavakiriza vanowakira musoro vachitaurima zasi. Iye akabva anorima ndima inenge kubva pachidziro apa kuya kunosvika panapa. Ndima inenge yanga yakarimwa bhinzi ndo patakasvika tichiona zvazvakaita. Obva anga akati temei miti yemitsatsa kuti endeise kuwaya uko. Saka tobva tagarisana pasi. Totaurana takaunganidzana nevakanga vakamboteredza wawe padhuze ipapo. Totanga kutaura nyaya iya. Tochibvunza manje wawachinembira kuti alright honai manje mimi madarika mugani. Zvamadarika bani iri mimi mavhura rimwe wabva aenda kuti pane bani rimwe wabva aenda kuko. Wobva asvika wabva anosima banana bani. Pakona kuti kubani remhiri atojamba zisango rese. Wobva akata kuti kuenda kunobuda wabva asima kabanana bani apo. Vamwe banana kuti vadzokera hake asi kani makairi mwakakangoita senge iyoyi area iyoyi painga paiswa bhinzero. Saka tobva tagara pasi tobva tawirirana shuwa zvinhu zvaneka nguva tawirirana tikati alright isusu zvataita tiite pana nezvekuti tigarisane zvakanaka.
imimi wachine ndiri tazvinzwa muramba muchishema because anga achema chita ini ndakatotemawo saka kutema kwangu ndingatemera mahara ere vataona manje nekusakasika kubatana pamashoko maizwa vanhu vachiti ndinozogona kutadza kutaura zviya ndikati saka ivo rukungwa titoita sei tichiwirirana paya kuti hatisitori tega tikati saka kutema kwawakashiitawo iwo kubva papani apa achibva kune rake uko kukwira kudai kunosvika takuchitokuti munhu ari kugara ipo papo tiurege rongo uri muzasi mumwe munhu mwapinda umo takuitira kuda kudzima noise wochibhadharwawo nebha yako yeipapapa zvikanzi haoraita bva tawirirana kuwirirana kwatakaita isusu takabva taenda kunowirirana ne$20 kutema kwaangaita miti yanga yatemwa ipapa saka zvatawirirana ne$20 uyu mugari uyu anga asina $20 anga akangogarawo papa saka takabva tagara tikati yotsvaga mari tigone nguva chine mbiri varegedze unga vachibira kuti kupi inasi mvumo yekuti iye bhanana raanga atosima kufona ikoko kumberi uko tatatotaura kuti nearugara ipapo wacho kuti aiwa zvaanga asima bhanana iro harihivi senge makovho anofanirwa kunga mvumo ingoripo yekuti anoenda unocheka bhanana rake rikanga rangoibva ipapo anofanirwa kuritora bhanana iro ipapi kusvikira kana razongoda kudonha rega rongodonha rega asi anofanirwa kunga achitora bhanana saka pa$20 apo pakabva paenda kunoita mazuva akati wandei saka zvakaita mazuva akawandai pakabva panoonekwa iwo akabva vaenda kumusha kwemunhu uya isusu tatisipa ipapa vanobvunza mari iya uyu mugari uya ndobva akurisa $5 isusu hatipo manje ipo paya obva atambira $5 yake obva aenda kumba kwake asvika kumba kwake bvaagara bvaagara futi mazuva bvaatera 40 chikwereti chiya saka indobva ndazozoenda kutofonerwa manje neuyu mugari manje zvikanzi munhu uya auya panapa hatina kurara nekutukwa panapa saka zvatisina kurara takuti toita sei asi inini ndakambomupa imwe mari ndobva ndakatombunza kuti aiwa mari imi makazomupa sei mungadai makauya nemari yacho yese kunoku nyaya inogona pere imi muri kutora nga nyaya 1 but iye ari kutora nga nyaya 3 chete uzi kutanga ari kuti lendi yacho yemakatotora uchipa munhu ndeyake 2 mari yemamamuromisa yacho kuti muda kumupa pamutema kwakangaita haina kubuda 3 years mari haina kubuda apa lendi yangu ndakatorera ndopane nyaya dzakero asi ipapapo ndandaubatsira hangu zvishoma shoma kuti 3 years kana kune munhu mukuru mambo ndinofunga mukatarisa pakashayika vakuru avo hapana 3 years ba nokuti ndo waitondituma ndingati igore rakapera iri pakaitika nyaya yawa ndo patakaenda tikanoiasesa saka $20 ndakabva ndati kune mugari uyu aiwa iwo haumubhadhari ikoko nokuti anoramba achizoya achibvunza uyai kuno but inini kamanje nyaya imei kwandiri manje haichaiti vhari kana isina munhu wacho wamurova muti we$20 uripi we$20 uyu zvandaita inini ndatomudaidza kuti auye atoya hana unga akasungiswa naye uyu akangosungisa ungoti ndisabhuku nani naRichmond ini ndakanoasesa asi iwe $20 ndini ndakatomudaidza inini kuti hazviiti kuti tiende toterere dare iwo sipo arimo munomu ndishato saka $20 yakachizouya aiwa $20 kana yazouya hazina basa uyu asati anayo wanayo akatotora chimbomira chipedzana ndombobvina mbuto uyo muruti wakazouya uyu asati auya muda wamamburi wake anga aine nzvimbo yake iri isango resei yanga uyu ane nzvimbo yake ndokuti mukasvika mukati ane nzvimbo yake ziri nzvimbo chairo rake uyu iri isango rese kuchibva pane ugano hwake wekuchiti saka iyi chimezi chisabhuku dhiri ka maonere angu inini lendi makapiwa makapiwa nani Sabwani upi kuyo
zoti nyaya ndoiziwa katochema nyaya ndokuziisa anova kutochema kuti nyaya ndoziite zvayo patikaitoaropa patiwa kuti nyaya ikutoa nezvaine mukomana kuti handizii ndinoiva utaitara kuti zvinhu zvacho zvizhinji vanogona ndikazoziva nenyaya yekuti akazoitika pakati apa vangova kunze kwazvo zvii zvakazoitika pa zvemabhadharirane nemabvunzirana izwa shamani kubhadharwa nekutemwa kwemiti nekupihwa kwemenge chinhu chakaitika same time. Saka haasi masabhuku mairi akaita chinhu isabhuku 1 because makasvika imi pawakapiwa ukasvika pakagoborwa ukanzi lebha yemari yemunhu akagobora ndo makazi $20 ukanzi chipa munhu $20 so it means munhu akaita chinhu chendisabhuku 1 pamusoro ichangamira regai nditaure muchidini ini ndakapuwa ndaigara pandaigara chingofamba neni kwandibeni wati iwe wakapiwa nasabhuku manesi sabhuku manesi wauti nyaya dzese dzinotondishupa handizizivi ura saka wakapiwa ndiye ndakakona sabhuku asi chiri kurapedza kutaura ndofunga kana maybe ndanokubatsira wakapiwa here kana wakatengesera ndakapuwa wakapiwa uchibva kwamutana ndiri muzukuru weikoko zvangopizwa ndati uri muzukuru weikoko anogara kwamutana ndachishava ndiri mamutana saka wakatsvagwa kwauri kwamutare kuya kopiwa kuti ugara kwakuhonde vhari pfungwa dzino nguva yekuona inosiyana siyana pane paunozoona ega kuti trera yandanayo yakuda kuti ndiso akakutsvagira semuzukuru akakutsvagira ndiye vachidzidzwa ndiye akakutsvagira sabhukumaneswa hazi ndimi makandii chakamira ndatine ndakapa munhu munda ndapa munhu munda uyu zvimwe zvakazoitika ine handizozvisi takapa munhu munda riri sango risina neumwe angasi ega takapa line yakapota kwenda kuti 1 2 3 4 imi pamakapa uyu pakapasi wanga usi munda apa ranga riri sango pakatemwa here pakapasina kutemwa kutemwa kwakuti kwakatemwa kwakuri zasi because inzvimbo yakareba nyaya yedu isina ndepakanga pakatemwa pakapiwa munhu pakatemwa ndo pakazozi paroda compensation zasi ina handina kuzokuziva asi inini apo takapa munhu ndakapa munhu kumusoro ndibva ndati kunodzika kuzasi kuti kwakatemwa ina handina kuzviziva uyu akanga ari kumhiri zvokuti taisambofunga kuti kune munhu uri kurima kuzasi kwacho changamire dai kuri kuti zviita kumbotuma munhu unoenda koona ndipo munhu vamapedza nyaya yacho inobva yapera kundoona hake kuti saka chete zvakadidini saka zvinondirwadza nekuti kungoona chete kuti muone distance yacho kumhiri toti kuno kumhiri kuno mutana unodzika umwe unobva uko kumhiri kuidzika kudai mazuva uyu wake uri kumhiri kunodzika kuzogumira pamvura uyu wake unodzika pamvura havana kugurisana kudai kana kuti pakadai zvinhu zvakasiyana kuri kuti inyaya inoti ipere tingatopedzerawo muhanhunguwa inini chandinoda inoyanda chokwadi nekuti tisapedze chii because kana ndakatarisa mafix acho there was no reason yecompensation kana munhu zvanga akaita zvazviri dzazvisiri pamutemo purpose yekumukompensate yange iri nyaya yakaita ndeyekuti wakakompensate kwazi watema
nzvimbo isiri yako. Saka kutema uko waita kuzozwa vari kutaura iwe ndandisi kutema kwakaitwa kwakaita kutema uko iwewo ushato waida kuzotema. Saka mari waida kuzotema yatemwa ngeuyu ivi ngatibetadi iwe chibhadhara mari yacho iyo yatemwa zvokuti pane zvimwe zvindirasiyana nezvaizvo. Kufunga kwangu ini kwakuri kwekuti bambo avo waifanira kubatwa nemhosva yekutema miti zvisiri pamutemo. Aifanira kutoenda kudare kotongwa kuti wakatema miti zvisiri pamutemo, not kutoti mutomuti uya kuno tikupe mari yepawatema, because by doing that mahakutotaura imi kuti zvaakaita zvazviri. Saka imi mama kuda kumupa manyara dzamwana. Chimbumira kari kwanguwa. Anokona nyenda. Inini sasa anditi pamakanomurira shako maamurisa kuze mukamakafamba muchimutaridza kuti unoguma apa nepapa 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 handizvo ndizvo sasabhuka ukapa munhu pekugara unomutaridza kuti apa nepapa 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 handizvo ndizvozvo chaizvo. Saka sei mimi muri kuti mimi hamuchazozivi kuzasi kuti kwakatemwa here kana imi makamupa kusvika paka. Regai ndijekese mukao Ipapo hapo hawakwanisi kupapindura. ipapo handimoni ndinoda kumiresa ndikuti hawakwanisi kupapindura wai. Hamukwanisi kupapindura nekuti uyo ati sabhuku akamupa akafa. Hana akapiwa vakafa saka uyu hawakwanisi kupindura. Vamona yangibairi ari kuti ndakapiwa nasabuku not sabhuku upi saka wakaenda kupa munhu panzvimbo yemu ndobva wada kumukombanzita miti yake yanyarara ne$20, imwe yacho $10 yakasviba. kutema ndakaenda kweswa $20 munhu wacho akakura uda chako munhu wacho hawana isokei tapazwa unoziva zvinoti matiwenizezvani zitatu handisi ingai muripo by tumuti 11 pamudaiwa by 11 makuseni chitatu tiyase kuona nemaziso mukadaro zvinofamba chete munhu akakura chakaona unyemba waonyemba zero ona tosakana chitatu weuya mwana madziso chaiai nemabhanana acho tosakana chitatu na11 pamunda ipo papa ona Baba mimi ndio Tichcast TV.